pamusoro imomo ndauyo nenyaya yakamhangarwa naMike Nyakudya achimhangarira pana Nyakudya havanzwe Patrick Nyakudya vanobva mumusha wekuPote iNyakudya village yekuPote iNyakudya village yekuPote iri nhau yeland dispute mumhangari ndiye aripo akamhangarirwa Patrick Nyakudya haana kuuya zuro akafona achiti ndine rwendo kamuti unotanga uya kudai asi ndikunzwa kuti aripo kumba haana aramba kuya kudai nyaya yakamira sei Mike ari kuti Patrick akavakira panzvimbo pake Mike anoshandira kuhwanje ndo nhau yanga uya nayo kudai sei uchiti akavakira panzvimbo pangu Suleiman ningatsanangura nchiti Patrick akakumbirirwa kuti ambogara apa zviri temporal nekuti ivo vagara vantone land yavo akakumbirirwa nani naamai vake kuna amai vangu baba vangu vanga vashaira pamusha panapa achikumbirirwa kunzi ambogara muruzevha kana muchiti tirikumbirira munhu kuti ambogara muruzevha muri kureva kuti nzvimbo iyi yakanga yakapiwa mumwe munhu ainzi Pius vaibvawo kuMalawi yanga iri pafamu saka Pius vana vake naiye vashaika vakazosara pauraita padombo saka nekuti Patrick kumba kwavo kwaainetsawo amai vake vakauya vachikumbira kuna mai kuti tachikumbira kuti ambofana kugara apa achiita sei achivaka pari achiroja here kana achita achigara muri mudzimba panga pari itanga ritori dongo dzimba dzanga anozviziva ndiani zvinhu izvi amai varipo ukama wenyu wakamira sei Patrick naMike Patrick uya second generation mwana wa baba wake mwana wa tete wababa wangu masekuru wangu amuzane na tete aGrace vangari hanzvadzi nehanzvadzi then atete ndobva varoorwa naJackson anga ariwo munhu wekuMalawi ndobva vabereka aLouis saka vana asekuru vaipowo zvavo vana vasikana vanenge varoorwa nevanhu vasina kumisha veugara saka ndokugara kwakaita Patrick mumusha saka ivo naPatrick muri sekuru nemuzukuru ndizvo zvasinoda kuzviramba nekuti iye mudzimai wake ihanzvadzi yake mudzimai wake ichi ihanzvadzi yake mwana watete futi second generation yedu iyo hanzvadzi yake kuti uyu anonorora mwana wa amuzane nhamo vanga vane hanzvadzi dzavo mbiri Grace naFungisai Patrick idescendant yaGrace Melody idescendant yaFungisai Melody akandoona Patrick akaroora kuti hanzvadzi yake yakatonetsa nyaya yacho pavakaroorana yakatonetsa usabhuku wenyu ndiani Nyakudya saka imi munhuza tina Nyakudya village iri panapa tiita imwe Nyakudya iri kuPote imi muri iri nepapi sistrana mupakosi avandanamuchenesana avaihanadzana mutumbi nanachikandamira but iri nepapi village kwaNyakudya yekuPote ePote tichibva paAdha takatarisa kusouth Adha ipi ePote pamashops ePote muchikwidza neroad yekuenda kuprimary perfect pamakauya pamusangano muchitotanga kusvika kuPote pedu ipapo ndo pamusangano pedu isu manje kwaNyakudya chikumusoro kubva pabridge muchibva pamashops muchinanga kuPote primary iNyakudya yese muchitarisa kusouth saka eitamzane nhamo nonzera mukoma wangu nadesign uzane nhamo mukoma wangu nemwe kinsi uda kuenda side visit yainzi yakambotongwa pamunyawiri yana mutumbi chinhu
ndingataura here mako taurai zvenyu mune mukana wekutaura. Patrick uyu ane more than 10 years achigara. Chinhu chaakutozonyanyotishungurudza iabuse yake, because Patrick takamutarisa muzukuru paukama. Patrick ari very abusive. Apo paakagara achikumbirirwa kunzi aite sei. Ndozvinonetsa ka but ane more than 10 years achigara. Munomo mumusha muruzevha muno handiti handizivi kana muchipa munhu kuti anzi ambogara temporary unoitira kuti nekuti imba yemuruzevha ka kutanga kutema mapango chivaka imba yemapango ka nhasi mangwana imba yatoapa. Saka kana muchipa munhu kuti uyu aumbogara apa achigara 10 years munoitira kuti chii. Panga pane musha wanga uripo kare. Aiwazve but kana achigara 10 years mukureva kuti chii. Iye aivaka. Nyangwe akatora 10 years achivaka. 10 years achivaka. Ndinonyora tsamba kuna sabhuku wavo unomupa kuti takagamuchira chichemo chokuti Patrick Nyakudya arogara pamba pamai Nyakudya. Tokumbira kuti mupenengure nyaya iyi mutipewo mhinduro yekuti ndizvo here pamba parugarwa naPatrick nepamai Nyakudya. Kana zviri saizvozvo sabhuku ngavaudzei Patrick abve ipapo. Dare ramambo riri kutarisira kuzosvika mumusha menyu munguva iri kutevera yatichakuzivisai. Tokumbira kuti nyaya idzodzo tibva tadzikurukura tichibva tadzipedza ipapo. Iwo unowanika kuno ndikudzokera mangwana kupi ndosenza kuwange. Saka munoshanda mese naPatrick wange. Patrick anogara kupoto. Anzi anoshanda kuwange ndiana ndiwo ndonoshanda kuwange. Ndini. Aitaurwa nauyu achinzi anoshanda kuwange ndiani namutundu. Sandi Hector anogara kukaribu. Usuda kuita meeting naHector paanenge aripo kumusha kwavo ikoko. Saka maybe tinokomunicata toedza kuzvibatanidza zvinhu zvose zviri tu. Nenda kukumbira kuti kana ndisipo maybe mai vangu nemunin'ina tavangatonimira. Isai contact yako, contact yavo necontact yaPatrick kudare. Kuti patinenge taronga pacho vanokomunicata nemi naPatrick wacho toziviswa. Kuti pane paida mari yekusimudza dare. Tichikwanisa kubira mafuta kuya ikoko. Ndokumbira kuti nditazvinata. Anobvumirwa here kuti paanogara ipapapo anobvumirwa kurova vamwe here? Akarova vamwe mhosva yemapurisa akainomhangarwa kumapurisa. Ndonyaya yanoita anopota achirova vamwe. Iyo yecriminal inomhangarwa kumapurisa ka. Torai nhamba dzaoffice and charge. Pano kana muchinge maenda kana akanga azviita sunungukai kuvafonera muvazivisa. Zvino kana mambo achitaura emakuita renyu dareka mombosimuka mobuda panze moita renyu kana mapedza tokuzodzoka tokurukura. Yari nhau yekurova vamwe munoimhangara kumapurisa. Munotora kwa nhamba dzemapurisa pano modzipiwa. Muri kupota ikoko kana paine zvaitika zvinenge zvaitika muri kuti aita zvekurwisana nevamwe sunungukai fonera mapurisa kuti vakubatsirei. Mambo havatonge nyaya dzekurwa nedzekurova vamwe. Idzodzo dzatoudzwe mapurisa idzi. Chero nguva vafonerei office and charge. Vanotuma mapurisa avo oya panzvimbo voona zvakaitika vanouya kumba kwenyu. Kana musingade kuti vazive kuti ndimafona novaudza zvakare kuti ndinoda kuti vanhu vazive kuti ndindafona. Imi mongovapa movatsanangurira nzvimbo. Ivo mapurisa vouya voita zvavari kuita. Kana musingade kuti vazive muzivikanwe kuti ndimavafonera. Musorema nekukuri kutochemawo kwedu kuti ipapa handiti takamhangara nyaya iyi ndimari mwezuro chai. Iye nemudzimai wake vaida kurova mai vangu kuti muri kumhangarirei nyaya. Inini nditone episode naye Patrick. Saka handiziva kuti tinogara sei naye. Yeah, ndozvanotaura mambo kuti nyaya yekurovana inyaya inoenda kumapurisa. Garai mune nhamba dzemapurisa. Kana mutone protection order like that munozezerei manje. Anditori nyaya iri pachena. munhu yata. Ide yangu naye ini naye.
ini handinoda kundisira zvangu yekuroora hanzvadzi ndozvamakamutenderera mumusha kuti muzukuru unogona kutora hanzvadzi yako zvako munomba wagere mushika munyika mati yakambotaurika yakataurika yagumira papi. Ini ndaiva ndichiri mukomana wechidiki panguva yacho iyoyo, asi vana ava vakatozogara vose, vanotoni mhuri vose, mukadzi nemurume. Vese vari vazukuru venyu? Vazukuru vedu vose. Patrick yakura sei? Akauya muno mudare munomo vamhangarira. Ati akura sei? Tangaite makore mangani? Handingazive, handida kukurangadzai munhu wacho. 1972. Mufonere Patrick auye panapa mubvunze nyaya yemudzimai wake. Anouya panapa nasabhuku wake. Munondiyeuchidza apa nhikirini vamunyaurira unoiziva here nyaya? I think munhu wese anoiziva. Munhu wese anoiziva. Ndisingazivi kuti yakamhanga kwavari here zvokuti vazive kuti asi isusu mumusha medu tinozviziva kuti nyaya yakatombonetsa. Ndatova kana uchiti munhu wese ndabvunza munhu wani chete. Ndatova munyawiri. Nekuti vamunyawira vakazouya ndimanje. Kwaiva nevamwe vamunyawiri pazvakaitika. Saka handizivi kuti vakazviziva. Isai mafoni namba ndataura ndokosara ndoita. Ini pandinouya kumusha kwenyu ndinofonera vanenge varipo vacho. But ari kuronga musangano ndimutumbi nemhuri yavo. But panguva imwe chete iyo tinobva tabatanidza tobva taita zvese nekwenyu kwacho. Handisabhuku mumwe chete. Uyo ndisabhuku choga. Asi tiri ngori vananya kutika tose. Nyaya yakaitika pamusoro iyi. Nyaya yakaitika musha medu, musha wedu wakati kure. Kune mhuri yakati kure, saka tine mabhuku mairi. Pane bhuku iroro rakafomwa nababa rinonzi Nyakudya, koita rinonzi Choga rakafomwa nababa vana Mako kwaMutumbi. Saka asi tiringori vana vemunhu mumwe chete. Vese vakabuda pana sekuru aNyakudya. Apa munoganisa mari yekusimudza dare ndo yamumusha menyu. Because ndokuti ndigone kuona Patrick wacho. Nevari mumusha wacho ndichiona dzimba dzake. Apa nyaya iyi nevakuru vari mumusha vanoiziva here? Panangada tokukomberera amai ava kuti vakwanise kumbokupai nhoroondo zvishoma nekuti ndivo vantu nyatsoziva. Hazvinaga zvinobatsira kana kuti nhoroondo yacho iri one sided. Alright. Because nyaka mukati nyaya dziri one sided ndodecide papa. Vakuru vemumusha handizive kuti ndiani because baba wedu vakashaika. Vana Mutumbi ari kubvunzwa anoziva kuti Patrick akakumbirirwa. Ndopari kubva. Pashaika baba, mai ndo vakauya vachikumbirwa. Amai vake Patrick vachiriko? Vakashaika. Pamba pedu panga pane barika. Vana mukoma variko, asi mazuva ano hatitotaudzane kana kumhoresana because takatomboya kuno kudaro muna 2018 nenhau yeyo kunyange ukatomhoresa munhu haadaire. Saka ndo situation iripo kwedu. Saka nhau yaPatrick uri kutaura kuti inongozivikanwa naamai vako chete? Amai vangu nezuro vakatoenda kuna mukoma. Sati nhau yaPatrick inozivikanwa naamai vako kuti paari kugara pasi pake? Pakuti paari kugara pasi pake hongu inini ndinoziva handizoziva kuna mukoma asi vanoziva kuti ndopaanogara ipapo. Vanoziva kana nasekuru vekumheri vanoziva. Vacho vanoziva vakuru vanoziva kuti paari kugara pasi pake ndo vari kunzi vanofanira kunge varipo. Variko. Saka kana mafoterwa mambo vakuya movaudza vanhu vavo kuti vange varipo. Because musi unoita wadarika navanhu ivavo havasipoka nehandikwanisa kuteerera munhu mumwe chete. Nyaya inoda kunge iine vanoitsigira kuti tikwanise kuva nekupedza nyaya zvakanaka. Nekuti mimi munogona kuuya panapa muchitaura muchiti Patrick akagara pamusha pedu, iye Patrick wacho achitaura kuti mimi ndimi akagara pamusha pangu. Dzibva dzarwisana. Moreover makamusiya for 10 years achigara pamba penyu. Ndizviri ndichimusiya kuti zvidii. Ndachikumbinoti hazvitoti uchipo matsamba kunopana baba vekumberi. Hapana tsamba iripo. Imimi ndimi kutaura kuti Patrick akagara pamusha pasiri pake. Handiti chiunganidzai vamwe vanhu vanozviziva vanopupurawo zvamuri kutaura zvipi. Nopanapa hatigone kuti muri kutaura chokwadi. Muri kunyepa. Handiti so mambo vati patinoya ikoko padawo paine zvapupu
zvevamwe vanhu vechikuru vanoti zveshuwa tozviziva ine ndimunovaziva ndimuzakaona wanika vanhu vati pamwe ibatire kachangaine vakowo futi vanotaura kuti ndipangu papi handiti saka imimi tezendakura zvatabva kuzvezvabva kupi izvabva kunyanya yavakuru mumusha unotoziva zvakaitika saka pamusoro idati sainzi tichangonozivisawo sabhuku edu nyakucha veduweka makutaziva kuti makundichigara nguva manzwa ndichitaura tsamba yandati inyorwe iende kuna sabhuku handiti zvino muramba muchingondidzosa handizeri mundidzoserei tsamba yandati inyorwe kuno iende kuna sabhuku iri kuti kudii maita basa ngatisungira fone namba maputa ari basa